varume girlfriend TV vatiteka kutya vakadzi yudziko inimsanipomere Spats batana yako katatu tena ndi. inini nesana pane chibhedhi here kuti mamen of God anga achiparticipata mumatongero enyika yotonga tonzwa kuti bishop vari kukambena kuchitungwisa kuti vaita MP pauro anotaura zvanhu zvakakodzera kuti mutenge mustorina but nekuda kwehave nyama inchite 1 Solomon kana wakadzanga mira tisina vatungamiriri mapastors mabishop tisina mabelievers machristians muparliament mucabinet then hatina vakapinda mamarriages adini murambana but zvino zvasekuita azvatinozoti ipapo ndopatinozoti shuuya ndizosoka wakutoda deliverance kudeliver kubva kumunhu uya spirit iri mauri yawakatora through sexual babada kukuza watira muna serious sex is very spiritual ndosa mtona even ku satanism they engage vakufanalize ma covenants out they engage into sexual activities to seal their covenant chakaita kuti munge muri munonzi bishop mune calling a certain calling yamakatodanwa mukadaira isingatotenderane dzimwe nzenguva nechivanhu chenyika inoyi matsika dzechivanhu zvakagara zviriko zviri matiri kuti murume aigona kuita mudzimai wekutanga mumwe wechipiri mumwe wechitatu kureva kuti makare edu pasi pasati parowa nenyundo chipare kana kuti barika rakanga ririko ende ndo zvaitonzi uri homba rume kureva kuti mwari wagona kuisa mutungamiri muno munyika otoiswa naMwari kungoti tingozvambaradzwa chete ndapamwe tatsauka pamberi paMwari Mwari oshandisa mutungamiri iye kuti tidzoke munzira dzake chinonzi self control or temperance ndinozvidzora asi matochiwa kaimimi matochiwa kutoona magadziko ayo kuti munhu ane manhanga maombo matochiwa matopinda matochiwa matokufanana upombwa matoita right wagwan muri yezimbabwe ndimakadi muri yezimbabwe welcome back again panapa patinenge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika ndofunga munozviziva kuti takamenge tichiita dare randaiita naango saint nazigo nakunda chitima unfortunately zigo haapo ango saint varipo zvavo but chitima haapo futi but tine vamwe vasharuka vatinavo vatinotenda kuti maideas atichataurwa panapa nezvatichataura panapa zvese zvinogona kuchinja life yako zvinogona kukubatsira kana kukurasisa you never know saka unofanira kuteerera uri very careful pane zvese zvichataurwa because ana sparks vangona kuzokupewa mamwe advice anogona kusiya kusiririko saka munofanira kuteerera muchiweyawo kuti ndezvipi but ndinoyanyotenda kuti vanhu vatinavo panapa vanotibatsira kuti life yedu ichinje kuburikidza nethis program taimboita inonzi dare podcast saka tombota tichidzosa dho inombotikonzeresera saka yakatikonzeresera tinombonoti zii patinenge takanganwa paipai tobva tadzoka kuti tichiti right tadzoka tisi wedare dare ndofunga takatanga kuwanda makore akawanda angosende muda sei my father Muri say my father ava ndo the biggest podcaster in Zimbabwe currently ndo vakachigwina muri say my DJ ipapa mamix ari bo ndofunga dare takaitanga kuita 20 kwakudhara but maitira tairiita manje raitisiya takukoti pega patakaita dare tichingobuda mustudio zvaisara zvichiitika saka hatoti tinomboisiya but apa taidzosa zvakare saka I hope ticharamba tichingoidzosa tichingoramba tichiita kuti vanhu vabatsirike vanhu vadzidze vanhu vazive zvatinenge tichiita kusati kuno kwandiri kuno kutina mutumwa masango mutumwa welcome kazwai muri yezimbabwe mukoma spats tikuti
mukutsotsonya here vakanga vachidyira mari ka vari mumabhoti nemundege South Africa apa tiri paSouth Africa apo akomana vaifara akomana ndiri munoziva ndiri paSouth Africa ka panga ndiri pakapa apo inini ndiri pajosa aiwa but ona ka DJ Sparks inini handikangano emunogona makangano but tine nyaya yemaakwa aiwa nyema akwa tozoitaura ngetanga tambokoroketedza zitoseitarangaridi but tangoti tingova reminder kuti aiwa tichiri takamamirira. Alright, but for now takamirira maakwa ndika Bishop welcome. Thank you teaching Sparks. Kufara kukuona mkuru. Kufara. Naanza kufara kukuona. Tetiona hangu ma wakes up nemjua rijiti hoyo. So Mwari ngakuzwe tiripo. Thank you for wonderful invitation. Right. So panapa tine ma topics too about discuss nezvawo. Tukona zvinhu zvikuitika tukona ma men of God are in politics. So my question is, zvinoita here kuti ma men of God are involved munyaya dzematongerwo enyika kana kuti vange vachidya mundiro imwe chete nemapolitician? Ndo topic atichatanga kudiscussa tichionesana. Then number 2, tine why African men cheats, why tichizopedzisira varume tisisagutsikana zvatinenge tinazvo tichizopedza tatontana vakadzi vakati wandei. Ndo imwe topic number 2. So for now titimboonesane kuti pane chibhedhi here kuti ma men of God anga achiparticipata mumatongerwo enyika. Yotogona kutonzwa kuti bishop vari kukambena kuchitungwisa kuti vaita MP kana kuti bishop ndo vari kutimiririra kuyewo afa. Alright, zotangira kwandiri ndandati at least zitange neku title nyasha dzotakagara nema men of God ayona. Alright, inini mafungiro angu inini to a certain extent to a certain extent zvinotenderwa kuti vange vari vanopinda mupolitics. Why ndiri to a certain extent pane pamwe pekuti havafaniri kuzopfurikidza nekuti politics remember yekuti ibasa refull time yekuti kana watonzi a politician, okay, let's say kuti iwe watova MP kana kuti watova a senator kana councillor, watova pabasa full time. So time yekuti uzonamata uchaiwanepi, you are a man of God. So ma men of God tikada kudzokera mushoko raMwari anditi inhangu ndinomboverenga mbichana handizonatsonzwisisa but uchanoona kuti vaimira sema-advisors vakanga vasingamire zvekutoti ivo ndo vakanga vachitodi vakanga vakatolida. Of course we've got the vakaita sana King David vakanga vari ma-men of God but time yavakararama yasiyana netime inoyi. So tofanira kuti tinge tiri tinopatsanura nguva. So to a certain extent ma men of God obviously because ndo vanonyengetera vatungamiri. Bhaibheri rinototi tofanira kuziisa pasi pevatungamiri vedu. Also tinotarisa kuti ndo vanofanira vachinzwikwa neleadership. Vatungamiri pavanonzwa ma men of God vachita aiwa zvezvo zvamuri kuita but tiri kunzwa kuti Mwari vari kuti. I believe kuti ma politicians should listen. Alright, ngati monzo kuna bishop. Bishop ndizvanza vachanya kukomenda zvinhu zvekuita nepolitics. Ngati monzo kuti ini ndenda ndine ma-resources ndachida kutoita MP. Alright. If resources were available, if I had the capacity, ndaitoda kutoita MP. Not only MP, kana kutopinda cabinet kutoita minister. Why am I saying this? Why did God raise Moses? Moses was a prophet, but he was also a politician. His assignment, yekubvisa Israel in Egypt. Alright. That was a political assignment. Alright. Saka kusatoita. Okay, Bible note. When the righteous are in authority, people rejoice.
how can be a righteous become a righteous kana iye asingazive Mwari, kana iye asiri waMwari. Alright, ini ndinofunga kuti mkuruka unogona ngauri munhu anotenda uri a believer but usizori because ma-believers like isusu ana Sparks vakatosiyana nemi ma-leaders ema-church ndandiri kueko komandikata. Alright, handei ngaifamba Saka Moses is a very good example. Aimapanzvisa kuti muparliament munotoda mafundisi, munotoda ma-Christian, ma-believers. Panoiswa mitemo, mumwe mitemo inofanira kunge iri favorable kuvanhu vaMwari. But kana tisina vatungamiriri, mapastors, mabishop, tisina ma-believers, ma-Christians muparliament, mucabinet, then hatina kwatiri kuenda. But trip up men of God. Ndoda kumbobvunza ndisati ndakangana. I believe kuti sezvandataura kuti basa repolitics is full time. That's correct. Being a pastor as well, It's a full time. it's a full-time job. How then will you balance the two? Because politics kune ma-challenges eko and kuti tine vana vekereke vanenge vachida kuti vange vanotoda attention yenyu nemaprayers enyu. Why then do you have to mix? Why kungoti mube mwana anorwara tofonera profeti vari kusummit. Ndangodhila neexample yaMoses. Ndinoda kushandisa for a case study naye. Moses aizvibhalansisa sei kuti uko ari kundokonfronta Pharaoh kuti Mwari achiregedza vanhu vangu vaende, but at the same time odzoka kune vanhu futi vari kumuti iwe wadi kutigadzirira, tadi kudzokera isusu Ijipita kwakuine garlic nema-vegetables, watibvisira ikoko, wadi you understand. Aidhila nevanhu at the same time ari kundodhila naPharaoh. Asi nini sorry Bishop. It's okay mna. Inini maonera angu Bishop, munhu waMwari aufana kunyanya kupinda mupolitics wanyanya. Asi uchipindako Tinofana kunge tirimo tichinamatira nyika. Alright. Kwete kuti isusu tizonge takuonekwa kuti ndada kukwidza kuti president. Ndada kukwidza kuti MP. Tofana kuwanikwa tichinamatira nyika. Because isusu kunamata kwatata nyika isu ndisinoswera nevanhu zveshuwa. Tinawo kumasangano. Tichivaudza kuti shuwa chakati chakanaka, chakati chakaipa. Saka kureva kuti isusu tofana kunamatira nyika. Sima prophet anditeka sema maprofita mapastors mabishop anditeka tofana kunamatira nyika. Asi isu chitonamatira kuti nyika inake, because the more time tikadapinda mupolitics wakanyanya zviri deep. Politics inoda munhu ano politics kana watopinda politics watota kuziya. You know that because politics kana uri mupolitics watova MP sisi politics zoda tu dzautorira anditeka. Saka unofana but baba ndikubvunzei, what is pamwe tiri kutaza unzwisa what is politics. Probably if we define politics ndio meno maybe ndikukanganisa mbona politics ndezvematongerwo enyika. Yes. Matongerwo enyika batai muri kuona kuti nyika in general andidi nyika in general ine ndoma munozonoonawo vechitendero varimo mukati menyika. Mune vamwe vasitori vechitendero vanenge varimo futi imomo andidi. So politics you have to balance andidi. Imi musamen of God imimi chakaita kuti munge muri munonzi bishop mune calling, a certain calling yamakatodanwa mukadaira isingatotenderane dzimwe nzenguva nechivanhu chenyika inoi. Muchamanikidzwa munyika mune inonzi freedom of worship. Kune mashavi isusu tinototenda mune zvemashavi senyika. Imimi mukapinda in power, will you be able to balance Islamic traditional religion ne Christianity? Musuchaya kukumbirwa mvura muchanzi bishop tikuda kudai muchapata kubata bute musapakangano ipapo boss bute tinotoda unotoridza hosho muchabvisa bvudzi dzenyu bishop tomukupfekedzai jirere mudzivu wenyika munotopinda ipapo. Saka kwanzi ndasita kumbovhura mbuya nehanda bishop enemotivhurira pana mbuya nehanda. Narrative yakadrivwa nevanhu for a very long time kuti politics is a dirty game. You understand? It's a narrative yakaiswa navanhu yokuti vanhu titobhelieva kuti kupolitics kunourawa.
titobhilivha kuti politics vanhu vanofanira kushandisa bute manarrative akaiswa navanhu but no not kuti kupolitics kunofanira kushandiswa bute ndakunzwa mumatizoni imi muri kupa example dj spats vari kupa example ndoda kudzokera kuexample yenyu yamoses moses anditi musaipe futi example iyoyo why ndiri kudaroka moses was leading a certain group of people vaiva ne-one belief. Vanhu ava vakanga vari maIsraelites vakanga vaina mwari mumwe chete wavaitenda. So apa politics dzedu hadzifanane nedzaana Moses because Moses aitungamirira vana vaIsraeri. It was one family. So apa taane madivisions ekuti tine Islamic tine vechitendero ichi. Aiwa zvakanaka. I agree with you. I accept the defeat on this one. Okay. Kuti ndibvise Pharaoh ndizvo so ndibvise Moses ndizvo ndakuchikudzosera kuna Genesis. What was the purpose of God creating man and put him in the Garden of Eden? Adam was put in the Garden of Eden simply for politics. All right. Clarify. You have dominion. Over what? Over all creation. Yeah. You have dominion. This is politics. What is politics? It is the system, Shandiswa to run the government, to manage my government affairs. That's politics. So God is putting Adam in the Garden of Eden, in the earth. But so I from garden, I just say, to manage the garden on behalf of God. The reason why tiri panapa Mwari vakatipa simba kuti ti control nyika ino on behalf of God. Nokunamata asipete nokutunga. Saka tiri panapa we are ambassadors of God, of the kingdom of God. Tiriva miriri vangari. So whatever is happening in this earth realm, we believers, we are in control, we are in charge. Kana zvafana tungamiriro nyika chacho atomumiriri waMwari boza kuona tese senyika andika bozi ndiyakapata remote saka isusu wacho tikandikaiswa tunzi tiri chinamatira nyika kurova kuti tiri pasi pemumwe mutungamiri ndizvo asi fana kunamatira nyika tifana kupinda mazviri zvakanyanya zvokuti kaiti mazviri zvakanyanya kurova kuti imi marata MP imi itongodza chete kuti isusu tunamata tiri pasi pemutungamiri wenyika nditeka chete munamatira nyika chete ive norunyararo plus chinopinza plus ndoda kuti mbodzoka panyaya ndoda kudzokera pamati dai mamune maresources. Do you know kuti kuita MP anditi kuitora any government post azvidi maresources. Unonyepa iyo kuZimbabwe kunoku amira ndikudze reka ndikudze tinavo vanhu vaiva nemaresources akatowanda vakadyiwa vasina matsitsi vakadyiwa navanhu vane maresources. Let me tell you something. Vaitova nemaresources uya nawo maresources chombori chii. Do you know kuti chinonzi maresources totanga chinhu chinonzi wisdom. Unogona undori nawo maresources but kukumisapo uchitaura kuconvinsa vanhu kuti vabhilive mauri zvotoramba. Unochitadzira izvozvo zvaustori politician siyako but man of God manje nekutendotsa kwanoita vanhu kwekona nekuzomira mberi pevanhu vanopedza masports zvekuti apa anongodiwa maresources sekutaura kwavaita but you find kuti ana bishop Nyamakanga wakati tisanganai nevana unofuka unatadza kukonesa vanhu aiwa kukonesa vanhu anokona ndopasa kwawo sanganai nevana tifana kunya kupinda kumberimberi boza kapinda kumberimberi nyika ine yakatongwa nemuRevhi babaka nevaprofita topinda peace ndodakutseme kupfungwa yekuti takaudzwa kunzi bamazibaba masango mafundisi mabishop maarchbishop maapostles maprophets basa renyu imimi tiri kunamatira nyika. Yes. Pakuzwana ipapo manje ndo zvatakaudzwa izvi zvekuti goridhe riri kumainwa kupi hamune nazvo. Alright. Zvekuti lithium iri kumainwa nani izvozvo hamune nazvo. Basa renyu madzibaba masango namatira nyika
yeti Mwari pavakakuisai muno munyika vakatokupai emandate yekuti vadzibaba masango munofanira kutoziva kuti gore actually mapoliticians must come to us vachitotiudza kuti goridhe riri pakati bishop Nyamakanga madzibaba masango uyati goridhe riri pakati That's a very good question. Panasingati kudya. Ngatidzokei apa paka sendi kuti hangu inini maoni anoita mukoma sendi ango sendi namukoma Sparks naBishop indiri kuona kuti sema vanhu vamwe varinjwa kupinda mupolitics ka vari kuseva vari kumhanya kupinda mupolitics indikuona vanenge vari kuona vanenge kudya kwavari kuita sei kwavari kuita vari kumhanya nenyaya dzoda kungodya nditei aiwa madzibaba nzoda kudzokoroza hapana munhu asoda kudya aiwa tinokuroibataniga mpingi munhu wese ada kudya munhu wese DJ Sparks muri kuda kudya madzibaba varida kudya ndinoda kudya I've got kids I've got a wife you understand satopagadzisa sei but mukudya kwenyu hamfanira kupinda deep down politics in the name yokuti muri kuda kudya semafundisi because onai tisada kupedza nguva but David angari mupolitics David ngatimbowasiya varume vavayo because varume vavayo remember yokuti isystem nyowani yakanga ichiintroducwa naMwari and time iyaya kwanga kusina politics dzedu dzatina dzenonzi democratic idzi dzedemocracy requires chinhu chinonzi maelections handiti time yaya waitoelektwa naMwari muprofita mumasango vaitongouya otongoti right angosendi gona ng'ombe iri handiti ndiwatosatudzwa nani naMwari zvinhu zvotongotanga kuitika patime yachona until tazosvika paira yekuti kwakazonzi no chizvisarudzirai mega mutungamiriri wamunoda anditi ndopazangobata mbichana do you know kuti pakazonzi chizvisarudzirai mega mutungamiriri waunoda maisraels aitotongwa nemaprofets ndoaiva majudges anditi but the system yaishanda patime yaya yasiyana netime yatiri inoi tisada kufananidza time yaya netime yatiri inoi but we also need facts kuti patime inoi chichikuitika patime yacho chichaitika mafacts ndo atatichida ndo atiri kutoreva kutoti patime yamutaura munhu waMwari ende vakomana vari kuzozvitora nenzira iyoyo it was a theocratic leadership yekuti Mwari ndo vaiappointa sekutaura kwamaita but now munguva yatari inoi it's now secular politics zvekuti dzakungoitwa nevanhu vasingatombotye vasingatye Mwari zvekuti they can do anything for them to attain power they can kill like what you've been saying asi munoseri Bishop kuti mimi mutungamiri akaita pachigaro asiri waMwari asina kugadzwa naMwari anditeka atore gore munozviziva sei kuti aziva Mwari munozviziva tozviziva sei kuzviziva kwachonaka ndekuti do you know kuti bhaibheri chairo bhaibheri haingotongeki chero makanena paubhishop toti makafa imimi muri bishop imimi poda kungoya mune ukopokopo apagare ipapapa mirai muzvi munhu waMwari inowanzofanira kupa example biblical Sauro aitwa mambo ndizvozvo Mwari vamuramba nekuti haana kuuraya Agagi ndizvozvo akasiya Agagi akazvisira pfuma Mwari vakamubvunza chichi kuchema kuti mwemwe nemadzimai ndikuzoti chichi ungadei zvikanzi aiwa handina kuuraya chi kubva ipapo Mwari vakabva vamuramba but Sauro akatoita 8 years ari mambo but akarambwa vanhu vachitotungamirwa nemunhu akarambwa naMwari denga richitochaiva pane chinhu no tiri kuti chakaita kuti aramba achitonga inyaya anointing yakazozwa aribve ndosamuchiona kuti nhasi mufundisi anogona kutova mhombwe nhasi zodzo rakaribve noti apomba apa toda kupatsanura neka chakabva pana Sauro ianointing because chaitanga kuenda is anointing crown yozoterera
saka David sorry Sauro paarambwa anointing yakutotransfer yakuto kuna David but Sauro akasara aine crown chinobatika the physical but the natural the anointing has been already transferred to David. But David wachona ndiye akabvunzwa akakuti aiwa ona gap rapinda mubako skanzi ona gap urayika skanzi aiwa touch not. Exactly. Anditi. Saka David muri kuti anga asingazwe zvaitaura here. David manje munhu waMwari. David paari kuti touch not maari ari kuzviziva kuti this man is already on the ground and I cannot kick a man who is on the ground. So I cannot touch him. In as much as the anointing, David aitozviziva kuti anointing apa hapasina yapandiri but I cannot kick a man who is on the ground. Cheta tiduisana vanhu vanoverenga mabhaibheri. chokwadi chiripo chekuti chero mutungamiri yakaenda pachigaro baba asina kuzodzwa naMwari ini iye kana iye hatisviki anenge 5 days. Ndotendera nemi baba madzibaba masango ndotendera nemi kuti kune vamwe vatungamiri vanoiswa naMwari izvozvo vasingatodiwe naMwari vati mundinzwisisa azozodiwa mira nditerere ndakutoramba asingatodiwe no but inzwa ipoint yavari kutaura oshandisa mutungamiri iye as a punishment to the people anotogona kutoiswa naMwari panzvimbo iyoyo kwete nekuti Mwari vari kumuda but Mwari vachida kumushandisa seshamhu yekukurangai. But right, ndoda udzoka. Yes. Bishop. I'll give you a good example of Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar vakatapa vanhu. Vakaendwa. Vesana neHemaya pavanozoti pandakanzwa kuti masvingo akoromoka atsva akanga asiri muJerusarema. Akanga ari muutapwa. Nebuchadnezzar akatoshandiswa. Akatenderwa nani? Serious anotonzi my anointed. Akatenderwa nani? naMwari. Rega tinzwe ini ndiri papapa nangobvunza vanomubvunzo. Mwari hapana here situation yekuti Mwari agona kuisa president andika then wozomuomesa moyo. Situation iripo onai ndoda kudzoka pane zvanga zvitaurwa na bishop. Chekutanga ngatizive kuti hakuna munhu anotonga according to the Bible that you read. Hakuna munhu anotonga asina kugadzwa naMwari. Because Mwari ndiye anogadza madzimambo. Bible inototaura kuti madzimambo nemadzishe anogadzwa naMwari. Whether kuti Mwari vane mission handiti yezvavari kuda kuita vachishandisa munhu iyeye. Alright. Anogona asingadiwe naMwari handiti but oiswa nekuda kwokuti Mwari vane lesson yavari kuda kudzidza. Ndo zvamurikutaura but imimi the way yamazvitaura muri kuita kuti zviite sekunge hato ari kutongoita zvinhu zvake ega achitopanishwa naMwari. Punishment yaMwari. Ndikuti Nebuchadnezzar ndizvozvo anotoriwe rudzi rusi rwaMwari but anoshandiswa naMwari ndizvozvo kuti aise order kuna Israel. Anoshandiswa seshamhu kureva kuti Mwari vanogona kuisa mutungamiri muno munyika otoiswa naMwari kungoti tingozvambaradzwa chete ndava pamwe tatsauka pamberi paMwari. Mwari oshandisa mutungamiri iye kuti tidzoke munzira dzavo. Tiri kutenderana hedu kuti vatungamiri vese vanogadzwa. Mutungamiri wese unotenderwa naMwari. Unogadzwa naMwari. Saka takutidzoka manje papoint yekuti isusu saka vanhu vaMwari hatifanira kunyanya kupinda mudeep handiteka politics tofanira kunamatira nyika. Tichinamatira vatungamiriri vedu vachitora chipfugama kwatiri isusu tichivanamatira tovaudza kuti fambai nenzira dzakati handizeka yes kwete kuti isusu tizoita kuti indata MP like angamiti mdata minister Minister Masango, Minister of Sports. An added advantage to the kingdom of God when we have a bishop who is contesting to be an MP or a minister, because automatically you get a minister of health. You understand? You get it advantage. One, you don't a gift of healing. Ndodombo kubvunzai ndiani ane simba minister na bishop? Ane simba is like in general. Bishop ane power. So yes. Saka uku
kana why makuda kuzvidzikisa kubva paubishop? That's a very good question. Yes. Why remember already you're a prophet? Why muda kudzika kubva pauprophet kuenda pasi? That's a very good question. Wisdom dzabvunza chimboni pawisdom. Ndakuzokera kunyaya taura yekuna Genesis. You understand? Yes, sir. But the reason why God put Adam in the Garden of Eden, you understand, was to have dominion and to rule. It is an advantage. This also. You need to get a minister, a minister of sports and culture. Rather than pakaiswa a minister, asingatombozive mwari. Pane advantage. Those are Bible when the righteous are in authority. Kana vakarurama. Those are how can you be made righteous if you are not of God? But you are already in authority. Remember, as a prophet, yes, and spiritual authority overrides every authority. Takatombesa minister ndi wataifunidzana anoziva zvemasports nazo zvakatibatsira nungoti ataisa munhu aiziva masports chiti kumasports kwanaka kubhaibheri ndoda kupesa hangu apapa ndichiti handiti kubhaibheri kwamuri kutaura zvakare remember yekuti taiva nana profeti elijah pamazuva ainzani ahabhi namudzimai wake jezebel musakangano kuti muchinda uyu why ndabvunza kuti why ndiani mukuru minister or a president na prophet na bishop imimi why muri kuda kudzika kubva uku muchidzoka uku because remember yekuti mazuva aya Elijah aitoenda mupalace kustate house otonomudza kuti zvauri kuita izvi hazvidiwe naMwari mira zvauri kuita izvi. And I feel like maprophets mimi handiti mabishop ibasa renyu kuchienda kuenda kune mapoliticians handiti mune authority yekutoenda unomuconfronta kuti my guy mira izvi Mwari zvauri kuita Mwari haazvide and then they should listen. Ibasa renyu mire kuti munge muri muno you actually ndimuno controller the spiritual realm which then uzasvitawana murume ane zvakakosha bosi chii anditeka bosi pamotime musingawanike murimo mukati mavara anditeka kuno kuti munokwanisa kuzovatsura nenzira dzakanaka bosi makafamba munawo every time munopedza maita ushamwari chero ukaona tsaona kumberi kwawo ukwanisa kuitsanangura bosi munongoti totamba tese saka iwo kana uri kunoko kana kuti inini vakauya police minister akaya kwandiri inini ndotoziva kuti ano mukuru wangu pamberi apo pane nyaya dzakati bozi handisi mazviri saka ndiri mazviri anongoti noti wakanzwa nyaya dziri next last week wakatonzwa varume muri kuita dambudziko muri kuramba mamboramba old testament ndizvozvo mamboramba old testament mukati bvisai Moses ndikakubvisirai Moses but pandabvisa Moses mauya naEria ndizvozvo maona here kumuvha kuri kuita time from Moses kuuya kuna Eria kubva kuna Moses pakati apa onai kubva pana Moses pakati apa iye wachona. And remember you read the Bible very well, remember kuti that by that time munhu aiva the spirit of God aiva one. I know. Anditi taiva nemunhu one aiva the spirit of God and patime yaMoses ndiye aitonzi you are the prophet, you are like God kuna Aaron nevamwe vese ava muri kuona. So transition maiona transition yaitika kubva pana Moses tichizonosvika pana Eria tichibva kuna Eria tichiuya kune vamwe vese vakatevera. Inoona kuti utungamiri chotoripo ka utonzwisisa utungamiri chotoripo panyika like not na president time bona president Mugabe waiona uri kwamarange waiona kuna wimba waiona kumasowe kuti vaitoziva kuti kune vanhu vaMwari vanokwanisa kuturika uroko kuti ndamechita basa rangu riti iri nhasi tatina president idimi nangagwa nditeka vanotoenda kumasangano vachitopfekedza magemens vanotonzwisisa kutotaiwa ava vanhu vaMwari ndivo vanotonga nyika nokuda kuti ndiwo vanhu iwavo ndiwo vanhu vanitoona nzira dzekufamba nadzo ukaona saka chocho asi sonyanditeka isi vanhu vaMwari katakuwirwa kumasangano kwedu anditeka isi akuti advantage yo tadatopinda zviramba madzibaba masango ndowira nemi chandinoramba inini is the manipulation of a preacher by the politician. You understand? Ndopa ndinoramba kuti a preacher must not be manipulated to push the agenda of the politician. But
Okay, taurei. Mira vauye pavari kuda kuuya. Ndonozokangana. Mukuru, ini ndakaona maprofita amazuano akareceiva call kubva kuna president. Handike. Hakwanisi kuzotaura pfungwa dzaMwari. Vanongotaura zvekuti president afare. Afile kuti aramba achita basa rake. Handike. But pfungwa dzaMwari ndedzedzi mamen of God mashoma anotaura kuti Mwari vari kutika iyi yamuri kuita yaite. Mamen of God amazuano don't think they were brave enough kufesa president vachiti no zvamukuita zvisiri izvo. Kudzoka pachikonzero kuti isusu kana vanhu tomboti president nomaministers handiteka havafani vanhu kana vaya kwatiri handiteka isu hatifani kuzotamba nawo zvakanyanya munhu handiteka tofana kuwana nguva yekungowana matira chiti kudzokera kupi munofanira kuvaudza pfungwa dzaMwari zvatsaura naMwari ka zvinoita kuti pfungwa dzaMwari dzizorega kubuda pana Nyamakanga aenda kuna president ndizvozvo kana kuna minister kana kuna MP. Tupa is a good example Nyamakanga inini isingatauri mazita vamwe ndizvozvo. It is because pane nyaya yekuda zvinhu. Alright. You understand? Ndine nzara yekuda kuona president. Asati ndakamboona president. Ndine nzara yekuda kuona minister. Ndizvozvo. Saka ndikasangana na minister pfungwa yaMwari kunyangwe ndakandinayo baba. Inokanganwiko baba. Nekuti president vane association negoridhe minister vane association nema-opportunities. Saka pandinoona access to the president, access to the minister, I'm creating opportunities for myself. Of which Salika. Zvina kuti nditungamirireo. Of which but my ministers, do you know what my ministers? And my ministers, my leadership, and it. Papa not to invite a say men of God. Could come, gara up, titauri. Munoziva kuti varengi vari tori nepfungwa yekuti tichanzwa pfungwa dzaMwari. Mini kuti munhu ari kutorasisa the whole thing and the whole system is the man of God ane nzara. Because iwo pavanoto vanotokubelieve zvisingaiti. Vanotokubelieve anotouya anditogara pasi but vakomana vachona zvimwe zvamuri kuita vakomana anenge wabva vatiti zvatoya paground zvakaita zvichemo zvedu papi no imimi kana mupresident waya zvichemo ngazvizoitika mumwe musi ngaende iri secret yetsamba anditeka asi mawana nguva yekuti manamata anditeka nezvichemo zvenyika. But say zvichemo bhozika tofana kuita samasaidzi esu varume. Sei zvichemo zvichindiwandira ndizvozvo. Sei zvichemo zvichindiwandira zvokuti ndinokanganwa kutaura kwaMwari. Sei zvichemo vamwe vanhu vatoitori nzara zveshuwa vanongatori nayo nzara yacho zveshuwa. Bishop vamwe vanhu vari selfish handika. Number 2 vamwe vanhu vatone nzara yacho zveshuwa yotoita kuona mukuru ka kwakutotaura kuti mukuru ini nditoni nenzara. Saka pfungwa dzaMwari havachataure ndozvinoitika. Nyaya yeproblem inoti vanhu vaye kana munhu akasvikwa nemaministers kana vakuruka dzimwe dzenguva anobvawo vakasvika aunotogadzira ukama asiya zvaMwari anditeka akafa kuona nguva yekunamata anditeka vanhu ivo vanhu vanofanira kuramba bozi vanhu ndonga vakutsvagi anditeka kuti da kuti tinamatirwe totiitwe zvakati anditeka ivo saka vazhinji vedu manje vari kubva kuti iye nyaya yekuti kugadzira ukama nekuda kudya anditekabozi munhu wese danondiri pana minista anditeka kuda kuti autogadzira chinhu chake asi kuti sida vanhu vagadzira nyaya yekunamata Mwari. Pandambota a very good example inobatika nai kuti elder Tagwire ndizvozvo ndiwe kuSDA ndizvozvo. Elder is just as good as a pastor ndizvozvo, but he's into politics. Exactly. He's into politics. He's leading. Yesterday he was saying that there are 5 hospitals that are going to be built. This is a pastor who is getting into politics. Saka tikaita vanhu vakaita sana kuda Tagwire ndizvozvo vari 10 muZimbabwe. Tikaita vanhu kuti musapinde munenzara imimi handidi musipinda munenzara toti pane nemukana
so that this conversation wa fruitful kunoda kuona saka kuti pane nemukana so that boza apata taitirana nangosi yangu yeyo chazoitira nazo kuti zvakuwana kuti wazopika kuti atichi takupana nemukana kuti tikurukure. Saka imimi awaitira nyaya ya minister and no ya yotagwire yanditi chini tikachonzwa kuti isusu kuti isusu zvakafanana kuti like tembo wana nzira ndiyo nditi aimbori kuchitungwiza nditeka ngamunza akatapeta MP nditeka saka isi kuti isusu ma MPs varimo like vatagwire avasimuprofita aba vatagwire avana mweya aba vai ndena kuudze kuti avana asi namboona chiprofita ini nditeka because chichawo ndiye kuparidza aite zvekuprofita nditeka saka isi kuedza kutsanga kuno vanhu vanoita zvekuoneswa vana maziso emweya vanoona vanoprofita nditeka ndo vasingafanira kupinda mupi muground aiwa hatisuda kudhivenda aiwa ipapo no inaswirana na mkuru imusawirira inazonundowirana neni ozvatera panapa ndatofunga idii zvamukufunga ndiswirana nazvo. My point ndeyekuti nini tikaita mafundisi avazoti muprofita inandooni pandiri bishop ndakasiyana nemi oyamuona mudonzera madhimoni aiwa kudonza madhimoni hakusikuona kuona kuprofita kuona kuti ndione zviri pamuri nandioni abezi matotoona tese pamatondiona mushumiri weshoko handidi kunyepa ndinokodzera kupinda bhozi ndiminimba kutoonekwa vanokodzera kupinda avana chavanoudzwera mwara but inini hangu zvangandifunga ndikam saka ari kushumira zvandingashumira ndingazviwana aiwa no mune zodzo rekushumaira shoko mune chipo chekushumaira cheevangelist kune vanhu vane zvazi inimi zvapana makashumaira shoko makapedza kushumaira shoko vanhu vachirwara apa vanotoda munhu womweya ane maziso emweya kutoona obva vaporesa anditeka shoko ime washumaira shoko panapa andatenda kuti chakati chichazoitika chombo chakazodaitikashumira kana paine vanorwara ndovaturika maoko achitopora mune zodzo rimwe ramunava ndingatonasa kuti mukuru andika vanofunga kuti kuona ndokutozoporesa vanhu ndokuti sei hasi zvinoda ngoona chete musina chipo chehealing baba Sparks zvapa chechi chakatungamirwa nemunhu ane bhaibheri chete asingaoni zviri kumberi inodonha pasi posi chikonzero mumwe watinabata navaroi 20 anditeka imungoshumaira moshiparidza bhaibheri renyu varoi ivavo anditeka vangona kuti kwatakai muri imwe imomo namavanzisa yes saka isi kuti isi muprofita akaona ndosaka nyini muprofita kana aona asina godo asina shanje anditeka kuno vamwe vanhu mafundisi mapastors avanenge ana anditeka vantu iwewe une panenge munhu achipo chekungona matira munhu chete otopora saka iwewe munhu saka munhu mukerekeka munhu sane basa saka tichati isu kana paita mumweya uri kuona zviri kumberi saka iwe president kana uida kubvunza iwe is okay imi mukutana nebhaibheri chete shoko president akaikwa muri munokwanisa kumudza kuti kudini president aya kwandiri as a podcast kana as a man of God is a man of God muri bishop andione amuone like president akaikwa zvakawanisa unoona waudza kuti mune zvanovhurwa president akatoziva kuti ndopfungwa yamwari madzimaba masanguka vane agenda yavari kupusha vari ipapapo saka ndikuudzei ivo is a prophet and muprofita and as a prophet he believes kuti ivo ndo vane kuona ndo vane mubasa ramwari ndo vari apa yet rega ndikuudzei madzibaba kune vanhu vanotori newisdom dzamusina imi vasingaone utoti sapresident anditi pamwe pachona vanenge vasingatoda noona vanenge vachida ane wisdom sekuti apo toita sei senyika ora ndogona kupai example yemuchinda anonzi handizwe kana muchiverenga bhaibheri muchinda anonzi joseph akatoita hope dzakarotwa iye obva agona kudzidudzira that was wisdom muri kuona pandirewa dzakatozoita kuti nyika inge ine nzara asi before nzara iyoyo pakatochengetwa chikafu chakanga chiri enough for everyone nevanhu vari beyond maborders so senyika it's not like mimi semaprophets ndimunonzi mukadanwa napresident munovaona no
people like mapastors vana bishop vantori nedzimwe wisdom dzekuti dzinovaka nyika inzwa ano ipapa tisi kuparamba ndiri kuti inini andizvakafanira kuti munhu muchitaiwa president akauya munovaudza kuti kudii vanotaura inzwaika ndifana kuti anditeka ndisarata isusu anditeka tine malevels eda tinawo anditeka yes ndasati kuti mukereke muno malevels akaita se akasiyana anditeka maminister akasiyana isusu varume wakaita seava anditeka totovada kuti ende vazvavana rume wagona kuti mutumwa kana kuti munhu wamwari muprofita asi tombo tinde kukwira gomo nemi tichimbonamata anditeka nasi kuenda kunoona kana sitoda kuti timbonamata nemi anditeka tichikukumbirirai simba kuti riwedzerwa andimwe anditeka kureva kuti kukumbirira munhu wamwari kuti asimbiswa anditeka ozi kana muchechi mune vatungamirwa kana anditeka munhu wamwari agona kutorasika ndonoita chireko anditeka undipaona munhu wandichimona anditeka chikonzero haana simba anditeka anogona kunge apera simba saka vanhu vakaita seavo vanoshumaira shoko nokuparidza anditeka vanopa pavanosimbisa pashoko rokunamata mupanza anditeka vane pamwe pavanotobata ipapo anoroa angoseti munhu wamwe damba kubvunza muprofita muri muprofita munoona tombo ndinoona zvandinoona panguva dzacho idzodzo munoona zvamunoona panguva dzacho mushumiri wese mune mabhishopu maarchbishopu masiya maoracle mukuru ipapo ndiani ndopati kuti kana uri mukuru chizoti kana kuti uri bishop neofisi yenyini isusu kana ini like pangu ina nditeka ndiri muprofita ndiri mukuru kuchichikwangu anditeka apanzwisisa yes ndinomwa nditedzana naniwo asi ndine mabishop andinawo anditeka mabishop iyayo vandine basa chero vasina mweya anditeka vane basa rokuti vakataura akaita mweya wakatsoke munhu sane mweya unaiteka amira ifunga nofuka maexperience andikuita anditeka tutapa mweya wokuprofita nomweya musi munhu sane mweya wanawo wanopareteswa nawo pasi kune munhu anorota musaanza muchechindi munovaroti varoti vakasataura chiroti chiri muchenditeka munovatira matambudziko muchechimomo animapona saka isi kuti tichikwedzadzananga kuti ipapo funga pamwe ndona kunge ndamhanya pamberi panyaya kuti isho yanzichi president wakauya munokwanisa kutaura kuti kudii no papo ndapamhanya nditeka president vanokwanisa kuti vaumere maoko vagona vatsoka munhu wamwari munogona kudaidzwa napresident imimi musina chamaratidzo ndizvozvo mapanzwisaka kozoita vamwe vasingaoni sezvataura angosend but vaine word of wisdom ndokutoona pachekoko manje samaondero anosiyana the same spirit operating but in different dimensions. Yes, that's okay. Vanhu ivavo mumwe anogona kunge asingaoni but aine shoko rekungotaura chete kuti mukadai zvikadai a word of advice ati mapona zvinoitika muutungamiri munhu wamwari vanhu ava vari kuratidzwa zvinhu zvavanofanira kuudza president zvavanofanira kuudza maminista zvavanofanira kuudza makansela zvavanofanira kuudza mamp but havagone kuzvitaura vanhu ava havagone kuzvitaura munhu wese ati muri kuwana mataura nyaya yaahabhu pakati pavo pakanga paine muprofita ahabhu akanga ne400 prophets zvikanzi totora ero ramoth gilead zvikanzi hande totora ramoth gilead jehoshaphat akati tisati taenda but hapana here muprofita zvikanzi ndinawo maprofita 400 vese vari 400 zvinofadza mambo zvinofadza mambo but mukaverenga bhuku rinoti chi hanzi kudenga kwakaitika meeting mwari vakati ndiani angagone kundonyengedza ahabhu nekuti ndinoda kuti afire muhondo ndopa mahost of heaven amuka mwakati ndopa kwazouya another spirit in heaven ikati nditumei zvikanzi namwari uchandoita sewo zvikanzi ndichaenda ndondoita a lying spirit in their mouths saka vakati vaisi vari 400 vaiprofita zvakaita se but pane mumwe mumambo akanyunyuta akati no hapana here mumwe muprofita asara zvikanzi aiwa aripo but anoprofita zvisingadiwe namambo muno mune maprofita munhu wamwari vanoprofita zvinodiwa nemadzimambo kwete zvavasingadi ipapo tikutenderana anditeka ipapo tikutenderana saka tikuti isusuka ndipati kuti isusu sevanhu vamwari
ngatinamatire nyika sezvazvira titeka tisingadi kudiwa. Exactly. ndo dambudziko raita maprofesi mazhinji kuti kuda kudiwa. Ango because of time andika tiita apa ati ango mungotudze mimi zvamunofungidzira kuti man of God afana kuita zviri in line netopic yedu yepolitics. Alright, inini patopic iyi ndichipedzisa ndofunga kuti some men of God ibasa renyu kuudza mapoliticians chokwadi. Ibasa renyu kuti Mwari vakati yes endai munoudza kuti yes. Musanotaure zvinhu zvamunoona kuti zvinodiwa kunzwikwa nemapoliticians. Musataure zvinhu zvekuti muwane mafavors kubva kune vatungamiriri. Taurai zvinhu zvataurwa naMwari. By so doing nyika inoendipfuurira mberi. Alright, thank you Uncle Saint. Bishop, muona kutaura zvamunofungidza kuti man of God anofana kuita zviri aligned to topic munhu waMwari zvaanofanira kuita anofanira sekutaurwa ndingotsikira zvitaurwa naUncle Saint. Munhu waMwari ngaataure chokwadi, ngaamire pashoko raakadanirwa naMwari. If it is a yes, let it be a yes. If it is a no, let it be a no. Ende munhu waMwari ngavadzidze kunamatira nyika, vatungamiriri zvichidzika nemakwai avanotungamirira ngavanamatirwe. That's what I can say. Okay, thank you very much. Mutumwa Apa tingada kutokanda hedu dota mukaka zvekutaura nwarume wa zvinhu zvakakora ndo chokwadi. Isusu tinofanira kunamatira nyika kuti ienderere mberi. Two, tinofanira kunge tichitova newisdom yekutokumbira kuna Mwari kuti kana mutungamiriri asvika tinofanira kuudzwa zvokuita, tokumbira wisdom ipi iyo. Saka nyaya iripo ndeyekuti chadongo inde chungoona kuti vanhu vaMwari takangonamata chete tisina kana kuti side kana kutya kuti chakati nditeka tikwanisa kutaura shoko chete kuti zvakati ndanzi zvakati. Izvozvo zvinopendesa nokuita nemunhu watatsanangurira nyaya idzodzo dzichingobudisa kupona kwenyika chete. I think zvinotibatsira. Okay, alright. Muri yeZimbabwe tisati tapinda munext topic andika ganingopo tusingondiripo kabana. Ini ndinofunga kuti kana chingori man of God kuti uzozviti wa man of God wa prophet wa evangelist wachi zvine chekuita nekunzwa Mwari ngotonzwa Mwari. Ndosaka ini ndisiri bishop nyamakanga muri bishop makanzwa Mwari wakuita imi muri bishop. Saka kana chingofunga kupinda mupolitics, kana Mwari atipinda mupolitics unofanira kupinda. Kana uchinge usina kunzwa asinyatsonzwa Mwari kuti vari kuti upinde mupolitics here, because wakasazoita futi pfungwa dzaMwari, Mwari aida kuti iwewe ungori kuchinhoi uchiparidza, iwewe uri kukambeni, Mwari ari kuitira zvavasati wamboona. Saka unofanira kunzwa voice raMwari. Then kana uchingeona kuti Mwari vatipinda mupolitics, then pinda. Then ini ndinozofunga kuti ndinotenda kuti mapresident nemaleaders edu makansela maMP machi especially munyika yakaita seZimbabwe vanhu vatobelieve, vazhinji wacho vatobelieve, mabelievers. Saka kana paine shoko rataurwa naMwari rawaudzwe wesaprofeti, svika udze mukuru kuti shoko ngarisvike kwanofanira kuti ase kwarinoenda. Karaenda ikoko usachiwe, because nyaya inotangira pakuzochiwa, pakuzoti no ava ndiminista wemineral wenchichichi, wakatodaidzwa ikoko ukaoneka wakutosvika watogaya kamugodhi, ita basa rako andika. Pabva vati usadye andika, usadye zvinhu zvausingafanira uchidya pamwe pacho, because wakadya zvinhu zvausingafanira uchidya paunozotumwa naMwari pepe pamwe mwana kutuba kuti akomana ngatisadyei iwe wakambodya. Vhangeri racho rinobva radhakira kuti iwe uzotaura kuti akomana Mwari this time ari kuti musadye. Ndakazvona hangu dambudziko rero vanhu vaitaura zvakasiyana-siyana pana asi kuti zviri bad kuti munhu apiwe moto utambira zvakaita prophet Ian Ndlovu, but vanhu vakatanga kuti saka pavachazonzwa chimwe chiprofita chinopikisana nemunhu uyu kati nevanhu ava vachazochitaura here. But I believe kuti man of God unofanira kuva bold enough unotaura. Asipasika pamota paika hakuna munhu anoramba chipo chaanenge apiwa chero chitonzwa inzwi raMwari zvakaita sei nditenge varipo vakaramba. Alright, mukuru pakaya musatanisi ndida kukupai pakaya satanisi ndida kutambire chakachena unotambira. Ndida kuti munyatsobatisa papoint yekuti hapana munhu anoramba zvipo zvichingoreva zvazvo. Panyaya zvipo eni mafungiro angu ini ndaimbotaura kudaro naye, andakazoona kuti sometimes zvine personal conviction
sokutaura kwamboita DJ Sparks kuti Mwari unofana kutaura newe exactly kuti utore here kana kuti uichese urege Mwari unofana kutaura newe varume vachitotora zvipo chandireka avangoyangotora sina kukumbira vatanga vatonamata kuna Mwari anditeka vaita madays wotodzana Mwari kuti hai ndonota se unotora anditeka munhu unotora asi mafani zvandakaita ndikapiwa ini ndiri panapa aiwa zvakafanangati muonesana afanana nakaita saSparks getoiti zvekutoti anitozva kuti masina arambwe wenza masina abva kupa aita sei isusu tokozva kuti masina aita sei arambwe but if a man of God unofana kungonzvera prophet eno arambe ningini no asikudaro ndikuti zvoni pfungwa dzevanhu dzinonetsa kunzwisisa kondora dzendese dzonetsa asi nyari ndekuti ivo chero vakatonzi wawaniswa zvawaoneswa nemweya avafani uzochinja noda kuti vadya alright avafani narrative haifani kuchinja kana ukavangoti chakaipa unofana kuramba uchikoti chakaita sei chakaipa vanhu vangani vanoshamwa nemapurisa wakaba unotea kudzurwa unoda kukuru yepurisa asi unotea kutodzurwa but nezuro itomugochesa iyo zova itomugochesa sazvofana kudaro right anyway I'm sure kuti zvese zvandataura pathis topic zvichabatsirawo maviewers edu ari kuona then next topic yatataura ndeyekuti zvoni why African men vachizoend up vakuchita vakadzi vavo even maAfrican boys chaizvo vanopedza vakuchita magirlfriends avo vamwe vanotozoenda vanozotora mamwe masteps kutosvika pakutozoti no vakutosvika pakuroora vakadzi vakawanda why vachidaro but katisa macases vaya kunana states uku zvito zvishoma zvekunzi vanhu vanoroora 1 5 1 6 vamwe vanosvika mu11 12 vatingotanga na mutumwa chinoitika ndechekuti wakaona munhu achita mhuri yakawanda handiti zvinodhipenda nenyaya kwawakabva culture handiteka kwawakabva 1 2 mumwe munhu angona kuoneka mukadzi waanenge angona kunge asingamukwanire zvirikutobvisa ruchiva izvozvo kuti munhu akaita vakadzi vake 3 4 anenge achitobvisa ruchiva bhozi kana waita mhuri yako une level yako unenge uchitarisira haisi nyaya yekutotora ruchiva kurusha panext level here inini hangu ndinoona kuti kana munhu nemaonero angu inini nemhuri yakawanda I think zvinotibatsira pakuchengetedzeka kuti kana murume ichifti nino mhuri yakawanda kashoma futi kubatwa neprotest cancer izvo zvitoriko futi okay right Bishop unenge uri busy unechikambura everyday aupiwo mukana nyaya ndautanga ndaadressa in 2 parts pamwe ndichatanga ndabata 1 part yacho chipiri yacho nditozoidzokera cultural background yamambotaura kuti patsika dzedu dzechivanhu zvakagara zviriko zviri matiri kuti murume aigona kuita mudzimai wekutanga mumwe wechipiri mumwe wechitatu kureva kuti makare edu pasi pasati parohwa nenyundo chipare kana kuti barika rakanga ririko ende ndo zvaitonzi uri hombarume ndo zvainzi uri murume patsika dzedu ndizvozvo zvakanga zvisina chiri mukati zvakanga zvisina kutadza mukati yakanga itori family setup asi zvaiva nokuchiva zviye mukuru ndikuya ikoko tichipinduranaka bozi mataura bozi makati vaisina kuchiva bozi zvaidei kuti mukadzi imaiti mukadzi wenyaka akawisa mainini kumba kuti mwana munikira wakauya kupa mokaona kane inomutorera mwana wari bobva adorora kuti anda kumboti ana baba nachikumboti amainini auye futise wapave panaakuchiva kana kuti aiadmire naye you see kuti kwaitotambwa chiramu ndo chaizotungamira kuti munhu atore amainini weta vakadzi vakaita se vakawanda now tochiuya kubasa kwangu inini naika samfundisi kuti kamweya ikoko kana kuti kamhodzi ikako muvarume karimo kekuti ukatoona mukadzi akapfuura apa
unotombotarisa chivakashure zviriko you admire you last after ndizvozvo but kushoko raMwari manje tinozobatsirwa manje nechibereko chemweya chinonzi self control aimo kuzvidzora kuti in as much uyu akabatana but manje ndikatora mukadzi uyu musikana uyu kwedu ndatadzira Mwari watoupombwe. Alright. Waponya mananga. Watotadza. Mwana mananga. Mananga matete. Kristu akauya kuzopinda macultures medu ndizvozvo. Nekuti kwatiri susu tinonzi Kristu ndiye musoro wekereke. Kereke yacho hadzisi mbiri. Kereke yako imwe chete. Christ is one church. Esa atinenge tichipana mazita ma-denominations kana ma-ministries mushumiri but church ya Kristu imwe chete. Saka Kristu kana ari murume wekereke ane kereke imwe chete, haana makereke maviri. Ndizvozvo todzokera kucreation kupurpose yaMwari. Ndogara ndichiudza ndikati zvese kuuya kwaJesu nezvese izvi zvakazoitika because of Genesis chapter 3. Dai pasina Genesis chapter 3 pasina nyaya dzatiri kutaura panapa, pasina dzese dzatiri kutaura panapa. But Genesis chapter 3 akauya neera, ndopakadonha munhu akadonha from the glory of God. Bishop, pindure panyaya vakadzi apa panditeke ndokwandiri kuenda. Ukonesa vanhu kuenda kumudzimai mwe chete. Imimi nyakatipindure apapa. Rege vasati vapindura ka Bishop vari kutenderera handi Bishop inini nemitiri varume takadaiwo handiti tinotozviziva kuti isusu takasikwa nenzira yekuti we are producers ende chinoita kuti tisiyane nemadzimai uye chinoita kuti madzimai kunyangwe tikaita madzimai mairi matatu vatadze kutinzwisisa inyaya yekuti miviri iyi yedu yakasiyana nemadzimai. Madzimai can go for months even years vasina kurara nemunhu, harisi dambudziko. Isusu takadaiwo vakadzi vanogona kutorarama nguva yakareba. Munoziva kuti imi michini nditaendapedza no signs dzinozviprova izvo. Mirai nditaendapedza vakadzi ava handiti vamuri kuona vakadzi ava anogona kutoti akafirwa at the age of 50 anosvika kutoita 90 years asina kurarana nemurume, anotosvika pakutofa handiti. But imimi mukanzi mafirwa at the age of 70 muchiri mutori mwana mudiki munotoda umwe ende munogona kutoti zvomurra kana ka 23 years. Takazviona zviri practical. Regai ndidzoke panyaya yangu ndisandakanganwa yekuti isusu tiri maproducers, isusu tasiyana nemadzimai pakuti vane nguva yekuti vanoenda kunguva. Panguva iyoyo havakwanise kusangana nemurume, vane nguva yekutoti ivo pachavo vanenge vasingatonzwe kuda kusangana nemurume. Ndosa muchiona kuti vakadzi patinosangana nawo ukasashandisa nzira yeromance unogona kutoita wega bonde rachona, nekuti zvinotoda imimi kuti muzvipinze mavari, muzviinstole mavari kuti aiwa muva activate kuti vave ready. Vakadzi variko vamwe wekuti nekungoona nekudii vanobva vanzwa kuda but vamwe vavo havani. So ndikuda kudzoka panyaya yekuva polygamous ikoko ndokwenyu manje, ndokwenyu kwavo vanozoya kushandira. But tikuti varume isusu chinosakisa kuti tinge tiri zvinodaro inyaya yekuti ore takasikwa tiri maproducers. Ndosaka tichikwanisa nhasi usiku wanhasi tese tikapewa madzimai 440 vanogona kuvabuda bata pamuviri nhasi, tikapewa vakadzikana vairi tinogona wamitisa nhasi usiku. Saka angwe mimi ndekuti makatosikwa makadaro, takatosikwa takadaro, takasikwa tiri maproducers. But chizwa Bible zvanotaura Paul anotaura zvanhu zvakakodzera kuti mutenge mustorina but nekuda kwehave nyama ichite 1 Solomon akana wakadzanga mira mandikata ndichi mukati ndiri kutenderera but kutenderera kwandanichiita sekufunga kwenyu ndanda kuti ndidzokere pana Genesis. Papanzwisa Mwari vanosika Adam vomupa mukadzi oro mudzimai mumwe chete Eva. Saka kureva kuti pakasikwa creation yese kusvika from Genesis 1 and Genesis 2
ndizvozvo ndo pane plan yaMwari. Genesis chapter 3 kusvika kuna Revelation corrections ari kuitwa naMwari nekuda kwekutadza kwemunhu nekuda kwechivi. Saka haviri kutaurwa naAngle saying yakazovapo nekuda because of the fall of man. That was kutadza kwemunhu. Kuzoita polygamy yati kutaura it is because of the fall of man on Genesis chapter 3. Saka katada kuzwi ndokumbira ukubata muchiri papo. Mwari masikira akatiita ndikuona. If you check kuscience kana kubiology vanotaura kuti isusu zvatinoproducer besides sin maspermatoproducer isusu akawanda mamillions ekutoona ngumitisa nyika yese. Which means izvi zvinhu zvekuti before sin Mwari akatisika takatodaro. Hazina kuzochinja nekuda kwekuti sini yauya taakuchiproducer vanhu vakawanda. That's a good example. Handisi kuramba kuti zvakagara zvirimo ndizvozvo. Vafana vari kutenderera muchiuno izvo. Handisi kuramba kuti vafana vari kutenderera muchiuno. But nyaya ndoda kudriver ndeyekupolygamy. Sei uchizoita vakadzi vaviri iri mukati inyaya yehavi. Ndopandataura nyaya yekuti tine chinonzi self control, kuzvidzora kana tiri kwedu kuzvidzora chiri chibereko chamweya mutsvene. Pandinogamuchira Kristu inini ndinopiwa chibereko ichocho kutozvidzora, kuva nemwoyo murefu, kuva nemwoyo munyoro, zvibereko zvandinopiwa naKristu pandomugamuchira. Kureva kuti kana ndamukristu Joshua ndogona kutoona kuti amai avo vakanaka ichokwadi. Ndogona kuona kuti iri yellow bone ane chivakashure ichokwadi. Ndogona kutoona kuti uyu wakanaka, but nekuda kwechibereko chamweya mutsvene chiri mandiri chinonzi self control or temperance ndinozvidzora. Asi matochiwa kaimimi. Matochiwa kutoona magadziko ayo kuti munhu ane manhanga maombo. Matochiwa. Matopinda matochiwa. Kufanana noupombwa matoita. Bhaibheri ravo rinoti kudii? Bhaibheri rinototi kungotarisa kudai izvi. Kungoona wobva watoimagina zvichitoitika. Bhaibheri rinototi chatonyorwa kunzi matochiita. That's a very good question. That's a very good contribution. Aimatazve Bhaibheri. Varume. Ndosanogona Kristu achisummarize the 10 commandments. Anosiya miviri. Ndizvozvo. Alright. Wekutanga unoti ida Mwari nemwoyo wako wese nesimba rako rese nepfungwa dzako dzese. Yes. Over at wechipiri wakada kufanana newekutanga unoti ida hama yako sekuda kwasosvika kwaunozviona. Saka automatically kana muna Kristu ndizvozvo ndaa wake mukadzi uyo wandamboona uya ndizvozvo ane ndakuchimuona kwete semudzimai wokuita naye bonda, ndakuchimuona sehanzvadzi yangu nekuti ndiri kumuda sekuda kwandinozviita. Chakaipa chandaigona kumuitira handichagone kuchiita. Aiwa, kwete chamaigona kumuitira chakatonaka icho chamai chakatonaka ivi. But in short guys, tikuwirana tuzoni kuti munhu anofana kuita one munhu anofana kuita. Aiwa, inini handisi kuwirirana nazvo. Inini alright, pekutotanga alright, Mwari achisika nyika. Handiti munoziva here kuti Mwari havasina confusion. Yes. Munoziva? Tinobvumirana kuti Mwari havana confusion. Why is it kune varume vashoma vakadzi vakawanda? Saka imi muri kuti here vakadzi, alright, for example tiri kuti 1:4 or 5 handiti one man kune 4 5 vakadzi handiti. Saka muri kuti vakadzi ava tikaroora tese isusu ana bishop, ana muprofita, mutumwa, ana DJ Sparks, toroora vedu vakadzi 1 ko ava vamwe vasara ava muri kuti kudii navo? Ndo vasingadewo here bota? Ndo here vasingadewo varume? Mwari iyoyo kuti wasara kozi Mwari vakatosika vakadzi vakawandisa kudarika varume. Mekuti kudii navo? Mwari ndozoti vanhu vanogona kutongoita kana 50 years vasina kana kumborara nemunhu. Saka vakadzi vongozo vakadaro. vakadzi Varume musadaro, inzwai tsitsi varume. Varume inzwai tsitsi, musada kutaura mwoyo wakadaro. Munozviziva here shoko raMwari rinoti kudii? Sei ndi uchasiya chamutenguri. Sei ndi uchasiya baba namai obatana nachamutenguri. Vaviri ava ichava nyama imwe chete.
ndizvozvo kureva kuti mambotanye yecreation imi ndizvozvo kureva kuti mucreation Mwari vakatokusikira kunotori nemunhu wenyu amugoni kuita nyama 3 pamuri papa pamadzibaba zvokurona zviriko here izvi mira nditsanangu zvokurona ndiri kubata ipapo zvokurona kudenga hakuna ndirikweko parikunzi muchaita nyama imwe chete parikunzi muchaita nyama imwe chete hakusi kuroora shoko iri taura mirai munhu waMwari shoko andei parikunzi muchaita nyama imwe chete DJ Sparks hapasi kurehwa kunzi kubvisa lobola kuvabereki vemudzimai wenyu mopiwa mudzimai kana kuti muchaita muchato white wedding mobva madzimai nyama imwe chete parikunzi muchaita nyama imwe chete because sex is a covenant between two people saka the moment paunorara nemunhu nemukadzi kana kuti mukadzi paunorara nemurume whether you are married or you are not married illegally you marry those people spiritually into your system saka sakuramba kuti madzibaba masangana mine vakadzi 6 or 5 pamuri ipapapa you are married spiritually to 6 people ndizvozvo ende zvakaipei onai ngatidzokere mubhaibheri bishop DJ Sparks chimbonditeererai aiwa bhaibheri riri ngatisiyei tingoroora vakomana no isusu we are Christians here anongwana especially this podcast vasiyana kuti taisa mumwe munhu chiwana but asati we are Christians here tinofana kuzodzoka tichidzoka kuti shoko roti kudii tiite tiri pano pasi topic yenyu matimimi why African men cheat on their spouses or on their girlfriends zvinozolida kunonzi kuchipari kuti murume achasiya vabereki vake mukadzi achasiya vabereki vake vaviri vachava nyama imwe chete hapasi kunzi mukaroorana mozoita nyama imwe chete but when the moment you have sexual intercourse whether you munhu iye wakaroorana naye kana ari magirlfriend matonyama saka tine vanhu izvezvi vagere mudzimba izvezvi but they are married to other people outside there in their system. Ndiri kumbira kubvunza ko vakapinda muwanano wakarazoitwa sei vakapinda ndo zvandirikuda kutobvunza kuti ko vakapinda mumarriages anditi morambana but zvinhu zvasekuita azvatinozoti ipapo ndopatinozoti shuuya ndizvosoka wakutoda deliverance kudeliverwa kubva kumunhu uyoya spirit iri mauri yawakatora through sexual babada kukuza sex is very spiritual ndosa mchona even kusatanism they engage vakufanalize ma covenants out they engage into sexual activities to seal their covenants saka ma sexual activities anoitika outside the marriage ndizvozvo unotohodha madhimoni baba ko bhaibheri tine murume anonzi alright varume vese vatakanzwa mubhaibheri tidzokere kubhaibheri tine makristu anditi tine murume anotodiwa naMwari kupfuura imimi akadiwa naMwari kutopfuura any other prophet any other man of God anonzi David aiva nevakadzi vangani vakati aiwa namba akasina tu aiva nemathousands varume vairoora ruziva vaiva nevakadzi vakadipitanga ne1000 vaipinda vakomana vazhinji vanga vaine madzimai avo vana Abigail vana Michal but vamwe vacho aizonzi aive maconcubines chi nishona what you call them nishona munhu wangu tichi concubine kamunhu mistress ega ndizvo zvika girlfriend yakaofficiatwa ndizvo zvizvi but onai indoda kudzokera panyaya yemiri yedu iyi anditi miri yedu iyi babaka ndo imwe inotituma anditi miri yedu yakadesign amusiri makagadzira miri uyu hatisiri takazvisika anditi takatongosikwa takadaro ndoiziva kuti vakadzi vazhinji vachapoka nazvo kuti aiwa but miri yedu isusu tinotoiziva kuti tiri maproducers number 1 number 2 chimwe chinhu chinotadzisa chinoita kuti maafrican men tinge tiri tinozoda madzimai akawanda pfuma mukane yekuproducer kumba kwacho kumukadzi wana kwasi producer
anoramba dzimwe nguva no chereka sabe vakadzi vanhu vasvikira kumbanditeka wotori muchi anditeka iye asiri mumudu anditeka usvika ubva wamuti anditeka ubva atoti munditire zvanditeka iwo ungatori mumudu yotase yekuda kutorowa munozachi pane nepfungwa yamusubu mutaura nyaya yekuti mananga pane pamwe pekuti madzimai aya ndizvo mataura yesexuality ndizvozvo nezvemaclimax etc kana when people are having sex ndizvozvo pfungwa yekuti munogona kuti zvepanze kunze kuno zvekuti ndiri kuda ndizvozvo iye mukadzi wako achitoziva kuti hakuna kwazinoita sei hakuna kwazinoenda idzi andiona sapane wambe kuti akaziva kuti akomana fine saka why should I waste my energy because ichijongweka I think it's another topic for another day. Yakakura nyaya iyoyo inotoda maybe pane mudzimai akavamirira yakakura nyaya iyoyo. Saka iwewe manje ukaona zvadaro manje the next thing wakundotsvaga mumwe ndozvinokutuma kuti uzochita mukadzi wako. But chimwe zvakareka varume musatambe nekuita mari pfuma chaiyo chaiyo tiri kutaura kuti mari inochinja vanhu. Alright, inhangu handidi kuti mari inochinja vanhu inozoonekwa seunge yachinja vanhu, but pfungwa dzekuita madzimai mairi dzinenge dzirimo, pfuma inogona kukurambidza. Ndosa muchiona kuti vakadzi vazhinji vanochema kuti pakangotengwa motikari, vakadzi vanovenga mota ka mwezo, especially first car inotengwa pamba inowanzovengwa zvisingaite. Pakangotengwa motikari havachagare pasi, pakangotengwa motikari ndopakazouya namarwei. So most of the times chinotoita kuti African men African men naturally are polygamous. But chinotoita by nature chinotomutadzisa pfuma. African men akabata pfuma babaka inimi chamukanatsonzima rapta ave 6-7 apa munongoona mega nedza mune maquatract zvamutira zvanditeka inyaya iripo ndeyekuti vakadzika one vakadzi vakasiyana. Alright, awasiyana pachi. Vakadzi vakasiyana total, vakadzi vakasiyana. Pakunaka ere pakuita sei? Zvese kana pakunaka pai vakadzi vakasiyana. Kana pakutaura, kana pakuimba kana sei. Pane munhu atone nenzwi rekutobaro kutura munofana ne. Mari? Vari mavafana. Takatosiyana futi. Wasaka muzobvunzira mukadzi kuti azoitawo amboona kuti no wamasango akasiyana na Sparks. Inzwa kwachitwa vakadzi vakasiyana nditeka. Asi zvagara chiri mubva mushoko. Mukadzi anorambidzwa abvume kuti kuchipara anditeka kana murume murume anobvumirwa murume unoona kadzi waunoda anditeka zvitori imwe zviya anditi enza mutumwa murume azimi muprove kuti zvoni warume anobvumidzwa ndisakuziva kuti mukadzi anaimba waupombwe anditeka asi murume akarora mukadzi aedi anditeka ndowatsigira naye vandichizopesana nemukumberi ndangotsigira poenda yautaura kuti handikuona mukadzi anobatwa achipfeva izvozvo vanhu vakaregedza murume achienda but mukadzi ndiwo wakaenda naye kuna Jesu kuti atakwe nematombo but mukadzi haana kuita chivi ega aita chivi nemurume saka somehow you might be correct but chazopesana kumberi asati izo zvokutika mukoma sipati nyaya tipana patese tiri 4 panapa imukoma sipati varume sipati panapa magirlfriend tv vatiteka kutya vakadzi yudziko inimusanipomere Spats bata ana yako katatu tinandi inini varume vazhinji anditeka chete vana mukoma senda nditeka nango sendi kuti varume vazhinji vamwe vanocha vakadzi wavo kudzimba exactly vamwe vakachata vamwe vagarira muchato ringi ruri ndirangoti iroriri pfuka dzake dziri kurudzi atongora saka dzimwe dzimba kadzakangomira pana vanhu vanomwe mukadzi wani asi dzimba dzango imba yakangomira zvayo asi haisina chii haisina rudo because of chi
Plus ini pandandakamboroora ini ndoda kumbokudza icho kwadi vana baba mese munoziva hapana hatisi kuda kunongedzana hedu but hapana asina kumbochita makamboona here kuti paunobva kugirlfriend kunochita uku handiti wakuenda padheni kana kabasa kaunonobata so padheni madhamu vanotokubvunza kuti boy renasi kwakanaka ero apa ungodhomoka zvakudamudzomoka akuda kuti kwadiso kudzinga kapedza maspotsi zvedu tonzi tabva samuri usadaro wangu secret yamuswina amusuda zvisvike nyaya ndambobvunza one by one angosendi what do you believe munotenda kuzvipi kushoko raMwari here rinokutenderai kuchita kana kuti kuva nemwe mukadzi kana kuti kuva nevamwe vakadzi right inini shoko randinotenda inini zvandinotenda inini ndotenda kushoko rekuti uyo anotarisa mukadzi akamuona akafunga achirara naye atorara naye ende inini chandinototenda ndechekutoti kungogara edu tabuda pachena because onaika munhu waMwari hazvibatsire kuti une mukadzi kumba umupa stress yekuti unenge uchibatirwa foni yako haitobatwe mameseji ako kungobata foni yako chete mameseji emagirlfriends anditi ko kungogara maofficiator handiti amai mwana ndiregererei handiti inini ndakunotora mainini handiti ananya chide vawe vagara apa muofficiator mira spadzi undoti tichibva ndichibuda mumba mukadzi ngaazive kuti ndiri kwamainini kwete kuti zvoni munosvika na 3 am moda kuti kubhalansisa barika harintroduce usati wafinalize yewo muridzi wayo waiziva kuti wana zvinoitika zvakafanira pangu maybe ndida kuti vakadzi tunga 3 pamwe ndichiri pakuongorora kuti anoite kutaite mukadzi wangu ndototanga todza madhamu obva ubata foni but the fact yekutoti iweuka uri kutodanana nasomeone iwone mukadzi wauri kuti inini am a Christian handifanira kufamba nenzira idzi you are worse than a murderer. You are worse than a murderer. Chingogara ako watongobuda pachena wabvunzwa mboyo kwatiri ngemubvunzo and you are more than a murderer. Ina hangu pfungwa dzangu bishop pana mubvunzo wamabvunza kwanoda kutibvunza mumwe nemwatira pfungwa dzake inini ndinoona sekuti munhu kana uri muChristian andika uchiteedzera muchitendero chekushoko raMwari uchitenda muna Jesu zvaunofanira kunge uchiita zvinofanira kunge zvichibva muyemomo but nekudawo kwekutadza tinotadza nosvika takatonzi munofanira kukumbira regerero mugona mazotadza maita sei ini ndinobhilivha kuti munhu anofanira kunge aine mukadzi wake 1 anditi but kuzoitawo magirlfriend kwatinozoitawo nana angoseni kuzotadzawo kwazoti kuna vanhu vakaita sevamwe vanhu kuti vanenge vakatotora 2-3 which means vanhu vavo vakutopikisana nana Pauro vanhu vavo vakutopikisana nana Pauro kuti Pauro paiti zvoni zvanga zvakakodzera kuti musatoroore hazvina kunaka kuti murume agare Pauro aitopikisanawo futi neshoko raMwari Pauro aiti zvoni zvanga zvakakodzera kuti musatoroore andika but nekuda kwehave nyama dzenyu chitewo wane munhu wane murume wane mukadzi wane murume andika ndo zviri magwaro bishop azvo zviri magwaro ende Pauro paitaura Pauro paitotaura aiti inisa Pauro uri kuramvirei the original plan that God intended for humanity in Genesis chapter 1. Kana imichiriwa zvakafanira but dai Mwari ufana kutora imwe mbabvuka kuti mumwe mukadzi oti inzwa sax chejeka munhu ane vakadzi vaviri vatatu anotori nembabvu dzevamwe varume shit ipa manyeba anotori
munhu wese atine mbabvu dzarume wobondezva kutara vari kwacho vari kupi wosika wanika spasika tisanye magirlfriend panapa anditeka vanhu tine magirlfriend panapa anditeka tine magirlfriend chinyema kadzi tine mukadzi chi saka mune mbabvu dzavamwe varumeka kana ndine girlfriend itone mbabvu yemwe murume isukatine girlfriend inotori era iyoyo isuka girlfriend ndika tinombotora mbabvu yemumwe murume ndika toidzosera toisiya inzwai nyaya yavakadzika munhu ane vakadzi inini ndosaka muchiona munhu ane vakadzi vakawanda nditeka atori bhom kana chikwanisa kuvachengeta nokuvasevhisa anditeka atori right pakuvasevhisa hai ibasa pakuvasevhisa atori right bhozi pane kuchita anditeka muvanhu anditeka uri kuchita iwewe kuti utori mbavha hombe than munhu ane vakadzi vani utori mbavha hombe varume vachinji imbavha hombe anditeka yes saka kana mutone vakadzi vani vanhu munomese muri mbavha hombe but unoona kuti mavakadzi 4 wobvoita kuti magirlfriend pfungwa ina chidaburitsa ka ndeyekuti mwari vakararisa adhamu vakazvomora mbabvu imwe chete mirai munhu ndo yakanga iri plani yamwari munoverenga bhaibheri tinoverenga taurai pana Genesis 1 and 2 ndo yakanga iri pfungwa yamwari kuti madzibaba masango achava nemudzimai wake mumwe chete zvese zvatakuita kuti tine vakadzi 5 mudzimai atawana mumwe upi ichechi imwe chete mukutoya zvakanaka ichechi anditeka zvokuroorana zvokuroorana ndizvopano pai pasi kudenga hakuna zvipi makabeta nodisplaya kaboedu ari kudenga pane painozoti umambo hwenyu ngauyi panyika sekuda kwenyu sokudenga ngazviitwe panyika sezviri kuitika zvechinhu wanu handiteka zvakafanana mombe yanditeka square 1 saka zviri kuitwa kudenga ndo zvinofanira kuestablishwa in the earth realm izvozvo saka kana kudenga kristu ari murume wekereke 1 zvoreva kuti imimi vamasango makatomirira kristu kana muri mbamenyu muri kumirira kristu saka ndinoona matachichiwanika ngatevhara uchichiesa bozi vose vakadzika wakawanda saka kana muine vakadzi atimukuona tijespas nemamusautana yedivorce yechichi yemadhivorce ndo painoemaneta ipapapa saka inobva pakuti vana madzibaba masango vane mbabvu dzevamwe varume pane pada kubvunzai imimi makaramba nevakadzi vangani 1 makaramba nevakadzi 1 saka mbabvu yenyu 1 yakaenda saka izvi marume mukadzi mbabvu yamunayo saka mbabvu yamunayo inzwai ndosaka ndati ndokunoemaneta madivorce nemaseparation andikona because patinopinda marelationship pamwe pane zvinhu zvatisingatarisi patinopinda mamarriages pamwe tinopinda mamarriages nekuda kwekungochiva zvamamishitotaura kuti munhu ane manhanga ekora wozoona kuti aiwa kukura kwemanhanga handikokura kwepfungwa vati vatopinda mumarriage andikona mumwe anopinda mumarriage nekuti pamwe angodana nemusikana ndobva amumitisa ndizvozvo ndobva angoita macircumstance eunzi ukasamutora tokusungisa tozodai you understand wobva wapinda ndiri kumbombobvunza panyaya ndoda kudzokera pamarriage handiti ndoda kuti ndidzokere pamatribes handiti aisrael handiti isi tinotenda kuti muna jesu kristu handiti toda kuti tione kuti tribe of judah handiti matribes kuti akabva kumatoseka kamazuva kwandoda kuenda matribes ayaya mukada unozvicheka paiva pachipari paipai handiti chipari chakazoita kuti jesu abude tiri kubvumirana nazvo handiti uye wachona akauya handiti akauya zodzikinura chechi handiti ari kubva nelineage yake iri kubva nekuchi chipari handitiri kubvumirana nazvo jesu haasi kubva kulineage yababa 1 namai 1 ari kutobva kulineage yehondo handiti do you know kuti kuna umwe mwana izvezvi asati azvarwa nanyamakanga nemukadzi umwe ari Samuel
anofanira kuti azvarwe pamwe ndiminista pamwe ndidokta. Chiri kutoita kuti mwana asazvarwe ndinyamakanga ari selfish. Dai Jesu asina ku mira ndipedze kapandura. Jesu ari kubuda paita Leah naRakeri. Handiti pazozvarwa 12 tribes. Handiti pazvarwa 12 tribes hadzina kubuda pamukadzi wana baba. Tikada kuti tinge tiri tinopinda deep down Bible, tikada kubatira Bible padenga. Apa pamuri kuti padenga pamuri kubatira baba, muri kubatira Bible padenga. Jesu ari kubuda muchitendero chako. Jesu ari kubuda nemuchipari baba. Chitendero chawo zvandataura inini. Ini kwese kwamuri kuendeko baba, handina problem nako. My problem yangu nemi Warumeka. Baba, mune utsinye kune mwana asina kuzvarwa. That's wrong. Problem yangu nemi inini. As long you're talking out of Genesis chapter 3 kusvika Revelation, I nullify it. I take you so nullify the coming of Christ then. Wait a minute. Christ what are we ngachi? Why is Christ coming? Coming from where? Why is Christ coming? Nezvo zvine zvatikuita Why is Christ coming? Christ is coming to rectify my errors. Akaitwa na Adam, the first Adam, and Christ is the second Adam. So my errors are getting up. Genesis chapter 3. I would like to take you and go say, let us go back to the order of creation. Machishona ngani nasi mimi. DJ Sparks ndokumbura kutaura rangu refusi. Bible overat andisisiri ndiri kurarama. Asi Kristu ari mandiri ndiye ari kurarama. Ndiye ma mistakes. Handizvikwanise. Ndosa pandatanga kutaura pakutanga. Ndatara ndikati modzi yekuchiva iri mumunhu wese. Ndizvozvo unogona kutonzwa kutoti panapa ndakupa a very good example munamwari. Mukakwira kombi ndizvozvo, you're not driving, makwira kombi yenyu monyatsopreswa, kunyatsopreswa even number 2 ndizvozvo. Muchitsa bhazi harisi kumira, amundiuze kuti munogona kuzviitira nekuti mimi muri pakamanikana. Aunozviitira munhu. Wait a minute. I got to so unototaura kuna driver kuti mirai please ndapota ndibatsirei. Unosarudza kuzvifumura kuti ubatsirike. Iyo ndio inoti self control. Ndauya kuna Kristu handirambe kuti ndiri mutadzi kuti ndakatadza, but ndina Kristu unondikwanisa. Handisisiri ndiri kurarama. Ari kurarama ndiKristu. Asi musaiti mimi pakaenda mukadzi wenyu mimika. Makatombofunga kuti aindena ndinofoka kadzikara faiza chone. Aenda sonise. Alright, ndichitaura wangu. I think azokambura wangani. Tichipendera nawo tichane over hour 30 minutes. Sasa apa tichingopendera nyaya ndikatongo munhu anofanira kutaura mapoints ake I mean asina munhu anyanyomuona kuti yatsobate kuti angosende vakamira papi panyaya iyi, then bishop vakamira papi panyaya iyi, then mutumwa vakamira papi panyaya iyi. So this time ndichambotanga na bishop. Okay. Ini ndinoti gentlemen, kuchita kana kuita vakadzi vakawanda, if especially if I'm a believer,
inini shoko raMwari harinditenderi. Kana ndichizviita ndinozviita nekuti ndiri munyama. But iye shoko raMwari Kristu haanditenderi. Ndinofanira kuzvidzora, yatinoti self control. Chibereko chamweya. But however, nyaya dzinogona kuadreswa futi, amwe anogona kuziadresa from cultural point of view. Chinyakare chedu, madzibaba edu, makuru avakaita. Zvimwe zvino zvakaitika before the introduction of the word of God. But kana isusu taakuna Kristu takurarama according to the principles of the word of God. Ngatitadze, but ngatitadze tichiziva kuti the Bible says this, and this is what Christ expects of us. Nokuti Christ is one and his church is one. Therefore murume one, mudzimai mumwe chete. Anything outside that kufunga nekuita kwenyama yedu. Amen. Regetinzwe mtumwa. Inini maonero angu ndinoti inini munhu anoita mhuri anoda. Depending culture yedu kwatakabva. Yes. Bozi wanchazotekata vakadzi vanhu munyika. Almost 90% vakadzi vanosara vasina varume. Vakadzika. Munhu anongoita vakadzi anokwanisa kuchengeta. Ende tichivachengeta. Bozi wakamati kuita vakadzi 2 usokwanisa kuvachengeta. Zvati munhu ana vakadzi 2 anogona kuvachengeta vese achivakudza. Kune munhu anomukadzi 1. Mukadzi 1 yakutambura kungaita amen totenge totiti denda ndokusiya titenga ndagara tori bachura. Saka kona kuti zvinhu zvitori iko. Saka Mwari anoita maitiro ake. Saka zvese zvinotongoitwa naMwari. Asi kuti nangu munhu akapinda pavakadzi vaviri zvingokwidzawo musoro zviri nani. Kana iwo ndonozoziva pauri kudasi munhu wati angu. Alright, ndoda kungoti ndikote nekuti chinhu chinoichi chiri ndechemabelievers. Bhaibheri rinototaura kuti zvoni nokuti vese vakatadza kusvika pakubwinya kwaMwari. Kureva kuti zvoni ini newe tiri vatadzi. Ende tiri Pauro, ndoda kuti ndingopesa ngokota mawedzi. Pauro anoti nekuti handisati ndachibata asi ndinotonanavirawo. Kureva kuti tiri pahondo yekuti tichibate. Chakaita sechichichi. Ini newe takatadza kusvika pakubwinya kwaMwari. Tiri toriwo pahondo yekuti tinge tiri tinochibata. So nenyaya iyi yemadzimai kana kune ichonetsa kubata ichi chinonetsa. Ndosa muri kuona kuti kunyangwe achisikuafekta ana DJ Sparks nesumagerman chete chiri kutoafekta nemaprofeti nemapastors. Mapastors nemaprofets hamusi kutoona kuti munhu wandiri kudana naye hasiri yesoulmate wangu, haisiri yombabwe yangu. Muri kutozorambana futi mozoti aiwa uyo hasiri yechaiye ndakutsvaga chaiye. Saka ichi chiri kubata munhu wese. So my best advice to everyone ndeyekuti ita zvaunoona zvakakusunungukira asi chisakanganise the next person. Alright, maonero angu inini ndinongona sekuti barika hachisi chinhu chiripo. Wakauya kuBhayibheri barika harina kunaka. Because inini mavhesi andakaverenga ndakanzwisisa inini aita sekuti ari kupikisana nebarika. Ukaona patoita barika pane chimwe chinhu chanetsa. If you check on Abraham pane zvinhu zvaitonetsa nyaya dzevana dzichi. Wakatarisa ana Josefa wachangamuita kuti zvakabva kupi. Unoona kuti pane kakunyeperana kunzi iye ari kuda Rachel kana kuda Leah obva piwa Rachel. Zvine kautsotsi kanenge kaita sekapinda mukati munozoenda apo ana vakadzi vakawanda. So inini I don't encourage anyone kuti aite vakadzi vakawanda. Tabva muBhayibheri tauya paground. Maproblems haaperi, uroyi hauperi kana pachinge paine mabarika. Ubva kwati mari chaiyo muhomwe mako haigare kana uchingoine barika. Zvoda vanhu vakasimba. Unofanira kuine mari yakareba chaiyo. But still yangu ukaita mari yakareba maproblems usataure nyaya inotengidza futi nyaya wakutriga nyaya yakupera. Akudana nezekuchikonzero ningaita angotasanchichengeta mukadzi mumwe chete anditega. Asi nyaya iripo ndeyekuti Sparksika mawedzi yataurayaka ipei gore anenge ari mumwe mukadzi. Nekuwanda kurinda mari. Chiprofite ichi. Wakonekwa Chiprofite.
mukadzi andopaona nditega muri kuprofita here muri kundikesa here because to me kundita mukadzi wechitunga it's a case kwandiri because inini it's never my plan kuti ndini mari yacho anditorina yekuvachengeta zvavanoda handizvigone saka kwandiri it's a case kuti ndindandamari amarandine wani chete chiri paimukana right guys regativhare show sparks varatidza kuti akundikana kuvhara show inoyi because akutotaura zviri kuprovoka vamwe so imi mazvinzwira mega handiti makasununguka kunge muri munonyora comment section kuti munofungei nezvenyaya yanga ichitaurwa panapa kucomment section ndokwatinodiscasa zvizere aiwa ndoda kutendai madzibaba mutumwa nekuuya kwenyu kwamaita no more contribution mutumwa anenge ane shungu ngativape 2 minutes dzokuamba 3 minutes dzokuti shungu dzenyu vachatidena tikapindire ukaona vazhinji vedu tine chipari handitega asi tiri kutya vakadzi vedu kudzimba handitega ndochakwari chiripo vachitine chipara kubuda vachera chete saka marume kusvika 5 okoro kudzimba 6 okoro kudzimba kuseri obva anyamba kuti hanzi ndanoenda kwakati kubasa handitega iye angari kugirlfriend handitega wamaona chipari chavakawanda saka chipari mukoma handina kumboshata chipari chakanaka saka imimi mukoma Sparks kana musingachikwanise asi shegedza kuchita adzimai kumba kozi muto achita mukuru mufana withdraw statement yekuti nini kuti pabhora withdraw statement yekuti Sparks under the influence I rebuke zvekutaurwa Meek ndosaka ndati chifocasa kuno kundivhare show iyi mashoko emwe yaanza kuonekwa ndisaka vanachira tsananguroka kana vachiita chipareka ngavaite on the basis yekuti its culture inini ndochiitira nechikonzero inga chichiita nditega ndikuchiita nechikonzero vada kuva munhu akatendeka kunyepedzera kuti handichive ndichichiva saka zvina yangu ndingokwanisa kuti ndikatora mutsvuku ndikatora mutema anematete kuti ndazvipedza bhozi amedza cho ndiri kutadza kukunda aiwa ndipo apa aiwa achivharayo anyway guys komenda yawo maonero enyu nemafungiro enyu panyaya idzi I'm sure tichatry kuti this video rive live ende kana zvinge zvakunakidzai mafara this conversation kana mafara this episode yedare podcast mukona kungotiudzawo then toramba tichizviita kana zvinge zvakubhoya motiudza futi zviregedza but I believe kuti muchanodzidza something muchaenjoya zvatari tichiita panapa mwari vakuitire zvakanaka motifollowa tese tiripo pasocial media my name is DJ Sparks and we have Mutumwa Masango, we have Bishop Nyamakanga, we have Angosen makanosecha munotiwana that motifollowa because tine zvakawanda zvekukuofai tine zvakawanda zvekukupai muchidzidzawo isi tichidzidzawo pamwe muchikomenta paipai muisoma like kana pachinge pazorinewo vanofila kuti no this program iri kunakidza ende this program iri kufollowiwa nevanhu vanogona kusupporta business rake akasununga kutibata then mumarketa pa this show I mean this show because this show yakasiyana naangosendi yakasiyana nezvimwe zvese ingori show yedu yatichita yatichionesana tichibatsirana muupenyu so thank you very much with that we are out my love